Magadi rusizwe Zimbabwe. Nasi ndiripo ini DJ vanhu vanoziva nekuti Angorask. Tinoita zvirongwa izvi tichashanda nevaimbi vanoita zvemiziki yesungura, traditional, yevana vezidhanzo. Saka nhasi ndasangana nemuimbi wandakambonzwa long back, saka ndafara kuti ndakudaidza kuno kustudio kuti taure pazuva ranhasi. Nyasozvinzwirai nhasi asipo aruza. Ndinawo mukoma anyway Lundi, ndo vatinawo nhasi anova muimbi wechidiki achiri kusimukira. Ndoda kuti akutsanangurirei kuti zvinhu zvake zvirikufamba sei nenhoroondo yake, akatangira kupi ari kuenda kupi. Mr. Lindi, ndokuchingamidzai. Makadiko varusike. Tinochengetwa nenyasha. Right. Panguva ino takupai mukana, taurirai zvinhu zveZimbabwe kuti muri kudei, muri kubva kupi, muri kuenda kupi, tarisiro yenyu remangwana. Madrugs muri kuada ari kunakidza otherwise kuti zviite kana tiita zvine madrugs ndichatsanangura kuti zvinobatsira here zvikuenda kupi. Titsanangurirai zvinhu zveZimbabwe rizivi kuita sei. Makadiko mhuri yeZimbabwe. Inini zita ndinoitwa Anyway Lundi. Ndiro rangu rebasa rekuimba. Asi inini ndinobva kwaChokota kwaGotsi. Ndo mune dzinde rangu ikoko rekuti Lundi rakazongobudawo munyaya dzekuimba pamwechete nemakuriro atakaita. Ndingati inini ndiri chizvarwa chakaberekerwa muno muZimbabwe munzvimbo yeMarondera. Yes. Mugore ra1987. Amai vangu vainzi Maud Machingura. Right. Baba vainzi Brown Gods. Right. Saka sekukurawo kwatakangoita, takangokurawo, ndakazokura ndichigara naamai, asi taigara munzvimbo dzaiteerwa misambo yesungura zvakanyanya, especially kumafarming areas kwataigara, nekuti takazongogara panonzi paMeadowdowns Farm kana kuti paSeven. Vaiuya mabhenda akawanda, ndopatakakwanisa kuonawo vaimbi vekare vainga vakaita sana System Jazvida, vana Bauti. Saka interest yemusic ndiyo payakatangira, nekuti music yaiidzwa ipapo zvakanyanya. Nzvimbo dzandakakurira inini ndingati ndakakurira paSeven ipapo, ndikazogara futi panonzi paZumbika paBromley, ndikagara futi panonzi paMufandaedza, ndikagara maplots maplots emuMarondera paChoruma, ndikazogara kunonzi kwaDisham, ndikazonogara zvekuhwenza kuChigondo, kunova ndiko kwandakazoita grade 6 yangu neform 1 kusvika form 3. Ndichizobva ikoko ndakauya ndikagara muHarare kunonzi kwaCorbett kuna Luna. Ndichizobva ipapo ndakauya muGreendale. NdamuGreendale 2015 manje ndo pakatanga first recording yangu yemusic kufakala Bass Entertainment muna Coronation Drive. Ndo pandakasangana neumwe muimbi wainzi Maya Masamba. Ndiye first munhu kundipinza mustudio, asi pamaskills ndanjiri ndakatendekedzwa. Ndo pandakaita first album yangu, ndakatsidirwa nechikwata chaitungamirwa nababiko wangu chainzi Black Marks Brothers. Ndo rwendo rwandakafamba kusvika ndizosvika pakupinda mustudio. Alright, saka makaburitsa damba refu here rinonzi chii, rine masongs mangani? Damba refu ratakaburitsa 2015 isusu ranga rine masong 6 kana kuti matanhatu. Mungatidaidzire udze kuti yekutanga yainzi Ningi, yechitatu zvichiita kusvika papi? Panga pane tribute song yandakanyorera amai vangu vakanga vachaita muna 2005 yainzi Kuenda Kwamakaita. Song iyi yakanyorwa nemunini wangu anonzi Ocean Chisango, asi ndakazoikomboza ndini kuipedzisa nekuiareja nekuzitsisa ndine ndega nyangu asipo zvake. Paive panonzi Kuenda Kwamakaita, Ndisiye Ndiende, Wazvipira,
South Africa ngati ndo masomo achiri kurangarira nazvo woenda ndo rangari damba reFried's Departure ndo first album yangu yakarira paredio mugore ra 2015 chinopinda 2016 ya chikumisa valundi pane song yandakanzwa muchiridza song iyoyoyo handizive kuti iri padamba reFilipi ndiyo yakaita kuti ndikutsvagei ndinyanzwa kuti zvinhu zvenyu zviri kumbofamba sei saka apa nhau inenge iripo ndeyekuti song iyi ndakainzwa ndikaitereresa ndikati munhu uyu ndingamubate sei saka song ndiyo song yandakanzwa iyi handinokanzwa kasomari saka song iyi pamanyanyatsoti mimi magara pasi kunyora song iyi pamashoko aya right song iyi imimi chii chakanganyaisopinda muninga yepfungwa dzenyu noti song iyi keke inini ndiraita kuti kutsvage ndikuudze pano dakuudza kuti zvakambonyatsofamba sei ndingati inini semuimbi ndingati semanyorera anoita masongs inini ndakazvimirira saEnway Lundi leader wemarondera North Sungura Giants ndinosvika nguva yekuti ndinowana inonzi title yesong nekuti ndakaona kuti panguva iyi yaiudzira zveurwere zvaro kuti urwere hwakomba tanga takautarisa kwenguva refu asi hatitaure urwere chete hwekurara panhoo tinotaurawo urwere mumafields akasiyana siyana kuti ungave uri mufamini ungave uri mubhindauko rako ripi neripi unofanirwa kukurumidza kuona zvinhu zvingaite kuti bhindauko rako ripara ndo unonzi urwere hwechinhu ichocho saka tinokurudzirana kuti mukurarama denda risati rakura rinoparadza mabhindauko atinorarama nawo ngatirapei zvinhu izvozvo mukugara patinenge takaita takaita saka ndo pakabva motivation yesongo yangu kuti kunyange zvazvo situation rikamira sei unofanira kunge uchiona chinhu chingakanganisa basa rako ndo urwere ihwohwo kana kupava mumagitari ndo urwere hwebasa rako saka tinoti isusu denda hatifanira kurisiya richivandudzwa iwewo munhu uripo tichitadza kurirapisa tozoda kuti mhanya zvinhu zvaita wese zvisisakwanise kudzoreka kumashure kuti zvimire zvakanaka saka ndo motivation yanga iri pasong iyoyo yaive yambiro kuti pane chinhu chese chinoda kukanganisa raramiro yedu ngatikurumidzei tachibvisa munzira yedu yekurarama kuti tinge tichirarama upenyu hwakajeka usina matambudziko akaita seurwere nekuregerera bizinesi redu richiparara takaringana neso zvakanaka mukoma Lundi chokwadi pane imwe song zvakare yandakanzwa yandikuda kunyatsonzwisa kuti zvakanga zvaita sei zvakare pasong iyi song iyi kana matangiro ayo ndikuita kunge munyanyoimba zvekufungisisa zvakadzamisisa kune vanhu vanotenda music masong aya mukanyatsoateerera munonzwa kuti ane kadhati apo manje pandakuziva kuti chii chakanyatsoitika chakapinda muninga dzepfungwa kuti
vimbe mashoko akadai chekutanga tinoti vanenge vaida kunzwa kuteerera zvakadzama masongs aya aripo payoutube account yangu, mukangoenda anyway lund munokwanisa kuadownloada kana kuita view ari ipapo, munowana akazara aripo. Oro kundibata inini directly on my WhatsApp number 0719414305. dzokororai kuti nhamba yenyu ruzhinji rwezimbabwe rinyatsonzwisisa. Kune vanoda kubata ivo vafarira music, vanenge vada kutaurawo nemi, saka vanokubatai sei? 071941 musamhanye mukomalundi. Taurai zvishoma kuti vanhu vabate nhamba dzenyu. 0719 0719 414 305. Dzokororo ine simba. 0719 414 305. Ndofunga hama muri yeZimbabwe muri kunzwa nhamba yataurwa nemuimbi wedu wechidiki achiri kusimukira. Handizivi kuti pamwe vanonga masongs avo vachishandisa kurota kana madrugs kana kuti munoita zvemadrugs ere munhu? takunakidzwa nezvakapinda matiri kare, hatichisina zvimwe zvatichada kuisa matiri, takapfuura age iyai yekunakidzwa, taapa madecision making age, takungorarama tiri zvatiri sevanhuwo vatibve zera. Saka pasongu inonzi zvawakaenda yabva kunzikwa nevateereri, chakanga chakanyanyondibatisisa chaizvo ndechekuti ndakakura upenyu hwekunge baba namai vakasiyana. Saka matambudziko anoonekwa nemwana ari kukura nevabereki vese vasiri pamwe chete ndinoaziva ende ndakarwadziwa nawo. Ndo zvimwe zvinova zvakandimotivheta kunyora nziyo yakaita sei. Tozobva ipapo toenda zvakare palove life yangu inini, munongoziva kuti ndiri munhuwo ari kurarama muvanhu. Pane mabreakups akamboitika kumunhu wawaida kuti agare newe muupenyu hwese, asi zvotadzika nekuda kwemararamiro amunenge muchiita. Pamwewo unongosaka wakuwanawo mari yekuti zvinhu zvimubhalansire, pane zvinenge zvisiri kupindirana. Ndo zvakaita kuti ndinyore chisong. Asi ndaipawo yambiro zvakare kuti vabereki tisiyane netsika yekuramba. Vana vanosara vachiungudza, tichitambudza mweya isina chimhosva. Saka ipapa ndo patakabva tawana motivation yakakurusisa zvikuru kuti isusu ngatigare pamwe chete, baba namai muripo, tisapinde mumafaro anoguma, nekuti tikainvesta muvana vedu vatinoona mangwana vachatichengeta. Usambofunga pfungwa yekuti uchange wafa pachakura vana, unenge uripo uri around. Saka nawaiwabatawo zvakanaka, ivo vanokubatawo zvakanaka. Saka ndaiti zvawakaenda iwe waiti ndichasara nani, pachitsidzirano chedu tine zvatakatakatenderana. Saka ngatifambe neizvozvo. Vana vedu tarira vakuchema, iri nhau yekuita misunderstanding nebreakup yatakaita. Saka ndinoti kuvabereki nemhuri kudzimbawo, ngatitsvage common ground yatinomira tichigara tiri pamwe chete sababa naamai, topawo zvidzidzo zvakanaka kumhuri yedu yatokura navo. Vasazoita semakuriro andikaita ini nekukura, baba vari uko, amai vari uko, nhamo yacho inowanda. Okay. Izvozvizvi sezvo tiri kunzwa mutauri wedu wemusambo wesungura anorova music mukomana uyu chokwadi, zvekuti vanhu vasati vakumuziva aita mukana nekuti takamutsvaka tikandamuwana. Nhasi ndinaye, tiri tese tiri kutandara. Pane imwe song yangu yake yandinayo, tombotandara ino tichizwa vakasongwa ikati munzwe kuti zvipo zvirimo muvana venyu vamakabereka munyika vabereki. Anepa emenundi mukomana mukurende kumarondera, anozviti marondera not singura child.
Makamba ere. Pakutamba tinokiya asi magitare tinomira nekuti pamwe pacho vanhu vanozoti aiwa imboisa gitare pasi timbokuona uchitamba. Saka ipapo ndo patinoedza nepatogona kuti zviri patiriga timboedza kutamba kuti vanhu vafareke but vazhinji vaniudza kuti njiga dzedzakarema hadzo asi semimbi ndinongoshinga kudzidziswa nevatonoshanda navo kuti ndizenge ndichigona kutamba mune ramangwana. Right. Asi imimi semona muri kuita mukoma Londi rimangwana renyu rakamira sei? Chokwadi pakasomuka nonzi Chishoka nemarasheka bva mukurira ndakanyora ndandiri mumwe wevanhu vekuti ndaisarudza upenyu kuti pakati handiendi, pakati handidi, pakati handidi, asi nekuda kuona kuti upenyu nditicha wakazondidzidzisa hwega kuti haupike uchiri kurara. Ndaita ndisenze mupurazi, ndaita ndisenze maricho, asi kutaura chokwadi maricho nekusenza mupurazi ndakazozviita. Kuinyanga ndakazokusenza, ndura ndakazokurora, ndakarora kwamutoko kwandakakura ndichinzi inini vakazokwa mutoko wavaiti. Ndikatokura chipika kuti ukazokwa mutoko handirori, asi zvaionekwa nevabereki vaiti yarudza vachiti kwamutoko hakuite handisi kuti changa chashata kwavariwo palife yauchini. Saka ngatipike tisati tararama upenyu. Saka pamubvunzo wamabvunzawo kuti in the near future muri kuona makamira sei? Exactly. Muri yeZimbabwe kutaura chokwadi patakamira zuva ranhasi sechikwata isusu tiri vanhu vanogona kuridza music yavo zvinodakadza pamwe chete nekupefoma nemarekodings anodakadza. Saka isusu tinoti pakurarama kwatiri kuita zuva ranhasi hatisi kuzombodzoka kumashure nemusic izvozvo. Saka mune future isusu tiri kuti zvikwanisiro zvikatendera, zvikwanisiro zvatiri kutaura nezvazvo instrument yekushandisa ndoye kuti tamudza zvikuru kunge tichinge tichiita basa redu zvakanaka. Magitare epractice tinawo, asi pei system rekuti tiende pamberi pevanhu tichiridza tichipefoma zvisha zvinenge zvichida mwoyo yedu kuti sound tinoda kuti ibude zvakati zvifadze ruzhinji. Ndo pari kumirira basa redu zvekuti tikaita PA system tinotopa chenjedzo kuvanhu kuti every weekend tinenge tichifanira kunge tine show nekuti mapadza tinenge taanawo. Alright, mukoma Londi tikufamba nenguva yedu sezvo nguva ndo dziri kudyana. Tinoda kuti mumbotiudza kuti imimi makangomuka nekugona kuridza magitare here? Chimbotiudza nhoroondo muchidumbura kuti zvakatangira pari, mukatanga papi, mune vamwe vanyimba makabvimba navo here kusvika pari nhasi? Mune mukuti Marondra North Sungura Giants ende inenge yakamira sei inonzi Marondra North Sungura Giants? Right. Tinotenda pakutanga kuridza magitare ndine vanhu vakati vaindidzidzisa sechinhu chaunenge usingazivi kuti chinobatwa sei zvinokutorero time yakareba kuti ukwanise kuziva magitare kuti unofamba sei uri paflatboard ndochokwadi makodzi unenge uchifamba sei nemanotsi kudzidziswa manotsi kurowa nawo reading nekuti ndine ndichiteerera somunhu mukukura ndaingoteerera gitare 1 nyange songe ine magitare akawanda ndaiteerera rhythm chete. Saka ndogitare ndakangosarudza kuti ndorandachada kuridza. Saka ndakadzidziswa gitare, munhu akatanga kudzidzisa gitare ndeiadmire Mazama. Pane madzidzisire aindiita angarine short zvokuti ndaisazosara ndine fuchi knowledge. Ndikazodzidziswa futi naDzanganyoka aingorowera kunjeramo. Asi still madzidzisire akandiita akangofanana ndakaitwa naadmire, hausara ndine full knowledge. Ndikazodzidziswa nelegend tichaona Londi. But still madzidzisire akandiita akangusiya ndiri palevel rekuti ndandaongokwanisawo kungoridzawo zviri nani. But kuchuna handisingagone, ndaitosvika pakudambura tambo dzegitare ndichitraya neshungu. Pamwe pacho nditoriturika gitare ndakashatirwa nenyaya yekuti ndatadza kuridza. Nokuti ndakatanga kutenga magitare 2
ndisati ndakugona kuridza neshungu, nekuti pandaenda unotsikisa masomo akaita sei pana dhipacha, vakanitaurira vakomana vandaidza navo kuti wana chiridzwa hwani chaunoridza kuitira kuti ugaidhe music yako, uzive kii yaunenge uchita sei uchiimbira. Zvinova zvinhu zvandakatora ndikaisa mundangariro dzangu ndikaona zviri zvinhu zvakajeka. Saka mukusenza kwandaita muGreendale panumber 4A Bishop's Mount, ndakazosvika panguva yekuti basa rakanzi hapaisina basa. Ndikaenda kumafarms kumunda kwaive neploti yangu, kune ploti yangu infact kuDosset Farm Village 2 kumarondera. Ndasvika uku ndakasvika kune vaimbi vakagara variko vakaita sana Patrick Mangezi, Simon Whisky, Brestas Marerwa naSandi. Vanhu vavo vaidza mafarms, vakagara vachiridza maholidays, independence muchi. Vakomana ava ndakanga nekuona kwavakaita kuti ndine magitari, vakaita chidokwa chekubatana vainzi vaMutasha, vaZex Mutasha, ndo vakazokwanisa kuaproachana neni tichitoenda kunzvimbo imwe kwaive natsika mutanda kwainzi kuforest, tichitofamba murodi ndopatakatanga kutaura nyaya dzemagitari, tikasvika pakuonesana, tikatanga mapractice navarusike nokuti ndovaigara kudhuze nevillage yandaigara kuvillage 3. Saka tadaro ndiye munhu akazonyatsokundidzidzisa gitari zvefainawo kuti ndichiziva kuti gitari unoteerera sei, especially panzeve, nekupindira mamwe magitari kana achindoorira pamwe chete nekuimba. Saka ndokwandakazonyatsopefektwa kumafarms ikoko, nekuzopinda pamashows ndakadzidziswa futi navarusike vavo vakabanana naPatrick Mangeza naMadhuku. Saka vanhu ivavo vakanga vasina mwoyo woutsinye hwokuti vaindiseka nekutadza kwandaita, asi nguva zhinji vaindikwiridzira kuti ndive ndiri munhu anoita sei anoridza zvinodakadza. Ndisingakanganiwo Jeki Mutai, munhu akandibatsira chaizvo futi pakuziva makodzi emagitari pamwe chete nekundisimbisa munyaya dzekuimba. Ndingati ndo vanhu vakandisesekedza kusvika ndisvike muzuva ranhasi panyaya dzemagitari. Okay. Ko pavaimbi ndeupi muimbi wamunoti atinati akakutora imwe kuti mufanire nyaya dzekupinda music industry? Vaimbi kutaura chokwadi, inini ndingati ndinofarira nzeve dzamenta wangu akandidzidzisa, vaMutasha, vaZex Mutasha. Ndo nzeve dzandinonyanyopractice nguva refu nokuti ndo dzine macopyrights andinogona. Dzevamwe macopyrights angu handina kuita serious nawo. Right? 2, vakaimba kare ndinofarira Admire Kasenga zvikuru wengosimbi kuru. Ndiye munhu akuti kana ukandiridzira mwoyo wangu unenge wakanyatsotovhurika kudai, ndichigamuchira any content iri musong iyoyo. Saka ndiye munhu wandakanyatsoona kuti lead guitar ake, mavocals ake, pitch yake aishandisa pakuimba. Admire Kasenga zvototi dai anga ari mupenyuka ndaitoda kuita kolabo naye, because ndiye mentor wangu akanyanyondiinspire munyaya dzemagitari. Kana ndikanzwa song yake inonditakura kundiendesa kune imwe nzvimbo. naMkomana naDitembo vakadaro vanhu ivavo. Right, toda kuti tinzwe kuti pamakarova Narusike mairidza chii pasong yacho yamairidza, tokuzotsanangura kuti mairidza chii pasong yacho yamakarova navarusike. Rega tichage mudura redu tione kuti song iyoyoyo tinoiwana ire. Good, tava taiwana. Dauti kuti tsanangurire kuti ndozotitsanangurira pasong ndiye muimbi akanga achifamba naElemendi akapikisa song iyi anoita Zex asi Mkomana ndiyo avari wariko ndo waibata chiridzwa chino chamudunha zvikuru apa. Vanhu ava vakaimba kwazvo vanotisekerera
Right, mukoma Lundi, tinoda kuzwa kuti apa hakuna kusingeta kubvunzai kuti mune rwagita ripi, but ndofunga zvakuto zvinotozokubuda pamataura amuchangoita pasongo yenyu zvakupa zvidhiri Zimbabwe kuti munobata chiridzwa chipi muchiita sei. chokwadi inini saEnoel Lundi gitara ndoridza inonzi main rhythm yokurowa waya dzese kubva kune pasi kusvika kumusoro, ndoridza futi sub rhythm yekusabhura ndomagitara andokone besi ukiyakiya ndikudzidziswa nawakomana lead ndeimbokunzwa vana rusike kuti inoitwa sei, but ndakamboti rega ndiseke 40 pachinowana ndo gitara ndoridza. Saka varusike pasongo yavakatsikisa inonzi guru ndairidza main rhythm. Normally kana tichikombosa masongo ndinenge ndichikombosa marhythms, muridzi wesongo achiridza lead or bass. Saka pasongo iyoyo ndakaridza main rhythm zvokuti kana ndichiridza kuchiedza express, kuchiedza challenges, ndinonyatsonzwa mwoyo wangu wakafaranuka chaizvo kuti ndikuridza magitara edu achipindirana chaizvo kuti ndo imba yandobarwa chese tichibva muchikwata cheSimsons chakagara chiriko kumarondera rural kuarea yekunana Somerset, Dorset, vanotiziwe kokoko 1-3. Right, izvo zvinokudzwa. Pane kamwe kambo zvakare ndakuziva kuti kambo aka makakarekodha pupi zvinhu zveZimbabwe. Nhasi taita mukana kusangana nemuimbi uyu akatoenda enda anobva enda nenyika yacho mukaita zvekutamba. Right, ndakuterere zvinhu zveZimbabwe kuti kune vamwe vana vakaberwa vane zvipo zvavo zviri mabari zvekunyora music nekuti gadzirita zvakanaka vasingatedzere misambo yevamwe vanhu. Ruzhinji rweZimbabwe ndofika mukunzwa music iri kuitwa nemukomana ine message zvekuti kana kune umwe anozvipira anofunga iye kuti music yandiri kunzwa yaEnoel Lundi pane rimwe bhendi raari kutedzera kana kuti song. Inini ndakatonzwa kuti musambo waari kuridza uyu wakazvimirira uri muridza. Saka inini musambo wake ndinofunga mukoma Zhakata vane wavo musambo ukawabvunza vanotara kuti vanoita musambo wemukoma Zhakata vanoimba Zora music handiti. Right, vamacheso vanoimba musambo wechi vanoimba sungura ine chachacha waikwayawo kuti inenge yajiwa katanga kuti borodero nekuti inotambwa inoita kunge tiri kuresikosi. Saka imwe wenyu musambo uyu usandipe mhosva wemaronda anosungura Giants. Musambo uyu munouti chii? Munoti musambo uyu unonzi chii? Ruzhinji rwese vanoda kuziva kuti musambo uyu unonzi chii. Tatenda mabvunza kanaka. Musambo wedu isusu takautumidza zita kuti Bvumbangwe Africa Sound. Iri zita iri tinoritorera pakuti ndine munin'ina wangu wandambotaura anonzi Koshenweyo. Taikakurira kuvedza kwandambotaura kweyo. Kune gomo rinonzi Nyangarire. Ndo kune nzvimbo kuzvipenga zvegomo iroro kune nzvimbo inonzi Bvumbangwe. Bvumbangwe yaizikanwa nekuti kana ukasiya kana mhuri yako ikoko dzaipfumba ingwe zveshuru. Bvumbangwe is a broader name rekupfumba kwengwe kunzira
kunzvimbo iyoyo. Okay. So taendamo tichinofudzamo gomwe riri kupi kuhedza kunyangarire kuchigondo kusaidhi remabhuku ekwana Matereke nekwana Zendo. Alright, uko St. Margaret Chigondo uko ndangokwenda hangu ndizvozvo. Saka chaitika mugomo maive nemamelodies emhuka dzakasiyana siyana. Mukagara muchiteerera zvenyu unonzwa shiri dzine masounds akasiyana siyana. Imwe inenge chichema inapo, imwe chichema inapo, zvokuti ukazvibatanidza saundi iyoyo yeshiri nemhuka dzesango unonzwa imwe shiri inochema machemero usati wamhonzwa, nemhuka imwe inochema machemero kuti unoshaya kuti imhuka iyi because dzimwe nguva hauna kuiona. Saka ndiro patakabva tatora that melody yemhuka dzesango iyoyo tikabva tatirege tiikonvhete kuiisa kumagitare tichibva taumba musambo wedu because ndo mataitanga kunyorera nziyo dzedu nemunin'ina makore acho iwayo kunana 2099 to 2003. Saka ndo pakauya pfungwa yekuti chero zvikazonzi taita bhendi musambo wedu isusu unenge uchinzi Bvumbangwe nekuti ndo mazvakatangira mataifudza mombe ino. Okay. Ndo musambo watinawo. Muri Zimbabwe toda kuti tibatsirane vamwe mukoma wenyu, vamwe munin'ina wenyu, vamwe mwana wenyu, vamwe ihanzvadzi yenyu, vaimbi hanzi rwakakomborerwa ruoko runopa neshoko raMwari. Takuta zvaMwari munoenda kuchechi here mugomadodi? Chokwadi ndinotombozikana nenyaya yekuparidza, ndinotoparidzawo zvakanyanya mukurarama kwangu. Ndakagamuchira Jesu makore akawanda kupfuura neeri kuma 15 years. Ndakangokurawo kubva pakukura patakaita nemunin'ina wangu Goshen Chisango, takangokura tiri vanhu vairarama vari tu. Saka taingonamatawo pakurara tichienda kuchechi kwamugodi pakukura pataiita pana Muchanyi uko ikoko kunana Hwedza tichiitawo machechi munharaunda mataigara. Taenda pese panonzi pane chechi asi nomari taivanzendai kwamugodi maSundays. Saka takangokura tiri vanhu vanotya Mwari. Saka takazototi nyange madhesi andaigara kuSomerset ndakaendawo kuAFC ndokwandainamataona naRusike. Saka ndagara ndiri munhu akagamuchira Jesu ndotya Mwari zvishoma. Handiti chokwadi zvinokudzwa. Saka imimi chamungade kuudza ruzhinji rweZimbabwe imimi vakakutarisai panguva ino, zviridzwa munazvo zvakakwana here ipa zviridzwa idambudziko? Tinotowana magitare ndo atinawo ekupuratidzisa. Pane shungu dzangu inini ndiri kulimitwa nemaresources andagara ndinawo. Ndingati handisandanyatsobata mari yekuti nditengewo PA system inenge iri mumwoyo mwangu kuti ndibudise sound inenge iri nani pamalive show. Of course tinohaya zvedu tichiita mashows atinenge tichiita munharaunda nekwese patinenge taanzwa emuridzi, asi shumiro yangu ndinodawo PA system chaiyo mabviravira ePA system yekuti kana ikabatidzwa mufungwa wanorangarira makore atakamboita show kwaKeiri Independence imwe gore tatine PA system yekuti yaishandika nayo sound quality yaita zvakanaka. Ndo PA system yandinonge ndichikumbirawo kuti kana pakawanawo vane ruoko runopa muZimbabwe vanenge vachikwanisa kukwiridzira zvipo sekubhozi hatisiwo kutanga mabhendi mazhinji akanga achisumukira asina mainstruments. Nodako kuti isusu sevaimbi hatizomirira kuti zvinhu zvikwane, tinotongotanga nezvatinazvo kuti tipractice tozosangana neinstrument rakakwana kustudio. Saka vamwe vanozoona kunge mashows tisingadi kuita, but ndikuwa kugaya mari dzekuhaya instrument $100 per month. Munhu wacho amuda kuridzira bhawa achazopawo mari. Saka nyaya idzodzo ndo dziri kuchibata. Tikawanawo PA system chero anokwanisa kutipawo masecond hands, maspika, mabass bin nemamid range. Tinozotsvagawo kazvinhu tichiwedzera kana kutengawo mix toyedzera.
Mkoma Lungi, pane imwe song yenyu yandino